Panguva ine vanhu vobuda vachiti Soko is a leader, a man of wisdom, and he understands the importance of time and speed. Zana pena mashoko obuda panguva ino ari kuonekwa kunzi VP Constantino Chiwenga aiwa yesterday his arrival pamwe chete his presence in the Politburo pamwe chete maaddresses aari kuita. It has been seen a couple of days before tiona VP Constantino Chiwenga vanyatso kuratidza vagari munyika yeZimbabwe kuti zvigananda hazvizi kusapota not subscribe or like on the bell icon. Team tapendo as a makomicha mudanyara chiposta VP Constantino Chiwenga arrived yesterday at the Politburo meeting anyara chiti he is anointed by God ngezvamwari izvi. VP Chiwenga atori mutumwa akatumwa naMwari kudzikinura nyika. Kumhanya hakusi kusvika uye kuita ruzha hakuzi iko kutaura zvine musoro. Toendawozve kare anodzika pazasi oposta again achiti kana uchida kumhanya zvedzungu ngemoto wemapepa but usina kwaunosvika enda nezvigananda, asi kana uchikoshesa kusvika zvakanaka ngemoto unoibvisa hari enda naVP Chiwenga. Ndo mashoko ari kutaurwa panguva ine. Tikuona kuti this is another our supporter waVP Constantino Chiwenga anova ari kusapota another faction named the ruling party ZANU-PF. Faction iri kuonekwa kunzi iri kuisa a stop kune zvigananda vachiuya panguva ino vachiti yes toona kuti zvigananda zvina access to mari yakawandisa but panguva ino they are misplacing my priorities instead of prioritizing development pamwe chete nekuvhura factories and the likes kuti vanhu vaone employment. They are deciding kuti vauye vangonopa a selected individuals vanoconsider influential vachinova kuti oi chakati oi mari oi mamotor vehicles and the likes. Mashoko ari kuda panguva ine ari kunzi aiwa ndokumhanya kunge moto wepepa but anofanira kuita semoto unoibvisa hari iri pamoto ndokusapota general. Mashoko ari kuda panguva ine. Imbudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pemashoko amakomichi. Pena comment section medu, subscribe or like, chat on the bell icon.